Muriseko muri Zimbabwe hamanisha mwari kumatimana enyika kwamungave muri muzuva ranhasi anova iye 8 January 2026 apo muri Zimbabwe tichitarisa pamwe chete nekuongorora kuti chiko chiri kutora nzvimbo munyika yedu yeZimbabwe pamwe chetewo nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So kana kati kekutanga muri Zimbabwe kusvika pano paZimstream TV tinokukumbirisa nenyasha dzaMwari, tinokukumbirisa nenyasha dzaJehovha kuti ugare waita like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri Zimbabwe muzuva ranhasi panguva ino tafamba nenyaya yaLuke Malaba. Sekuziva kwenyu muri Zimbabwe murume uyu munomuziva nenhau ya 2018 2018 pama-election havana advocate nekushandisa pavakazoenda kukoti vakazonzi havana evidence havana ma-V11 ekuratidza kuti vakabirirwa. Ndo pakatanga kuita murume uyo popular zvienzi vanhu vanga vachicomplaina vachiti aiwa matongero akaita ipapo zvanga zvisina kunasa kunaka, vakatonga vaine divi ravanga vakarerekera. Kubva ipapo muri Zimbabwe ndo pakatanga kuita murume uyu popular in Zimbabwe ende vanhu vazhinji vava kumuziva. Nyaya iri pano muri Zimbabwe ndeyekuti vaLuke Malaba vari kutarisirwa kunzi makore avo ekusiya basa ari kusvika muna May. Ndo zviri pamakore avo ekuti vasiya basa ari kusvika muna May, kuti vachisiya basa vachiresigna varitaye, ndo zviri pano. Asi muri Zimbabwe zvinonzi izvo muna 2021 mugore ra2021 ndiro gore ravanga vachifanira kuita sei, ndiro gore ranga vachifanira kurisigna. Asi pakaitwa amendment yakaitwa ipapo pavakaamendwa, vakazoamendwa zvikanzi majudges vakufanira kuita sei, vakufanira kuzoretire vane 75, but mutemo wanga uri kumashure kwa2021 wanga uri wekuti kana ari jaji anosiya basa ane makore 70 obva asiya basa, 70 obva asiya basa. Asi zvinonzi vakawedzerwa muconstitution yakabva yati aiwa tava kubvumira kuti jaji atungamirire kusvika makore mangani, kusvika makore 75. So vakabva vawedzerwa dzimwe 5. Asi muri Zimbabwe those 5 years tikutona futi zvakare kuti dzatopera. So tamirira kuti what is going to happen kana mazuva asvika, because last time pakaamendwa constitution kuti varambe kuti varambe vari muoffice, but iko zvino we are seeing kuti makore avo 5 years idzodzo dzatosvika futi. So ndonyaya iri pano, ndonyaya toda kuverenga pano muri Zimbabwe kuti tinase kunzwa nyaya iyi in details kuti chiko chakaitika uye nyaya iyi iri kufamba sei. So without wasting time, let us read this publication. This is reasonlife.com publication. Chief Justice Luke Malaba will reach the mandatory retirement age for judges in May for the second time. So this is now his second time. First time vakarecha muna 2021 but pakazoamendwa, but this one yemuna May vava kuricha futi retirement time for the second time. So and members of the legal profession will be watching closely for clues about his impending exit when he opens the 2026 legal year next week. So zviri kunzi izvi vari kuzozvitaura next week pavari kuzovhura 2026 legal year yavari kuzoita next week. So zviri kunzi ndo pari kutarisira vemutemo, ndo pavari kutarisira kuti chiko chichazotaurwa navaMalaba concerning his retirement. So Malaba turns 75 on May 15. The revised retirement age introduced after the ruling ZANU-PF party amended the constitution in 2021 to allow him to remain in office beyond the then limit of 70, which he had already reached in May of that year. So in May of 2021 ndo pavakaricha 70 years. 70 years idzodzo ndo yanga iri limit by that time, by that year, but pakazoamendwa neZANU-PF ikati aiwa let us amend the constitution to allow him kuti vanozoramba vachitungamirira kusvika vakwanisa 75 years. So the Chief Justice looming retirement comes at a politically sensitive moment, with ZANU-PF pushing for another constitutional amendment, this time to extend President Emmerson Mnangagwa's second term and final term from 2028 to 2030. Any such amendment is almost certain to be challenged in court, with the matter ultimately landing before the Constitutional Court, potentially placing Malaba in a decisive position
over its legality. So zviri kunziwo nyaya iyi iri kuuya apo pari kuda kuamendwa constitution yapresident Emmerson Damso Mnangagwa, asiwo munhu ainge achitarisirwa kunzi achazofacilitata that constitutional amendment ndevamaLaba, because zvinonzi nyaya dzakadaro dzinozonyanya kusvika kuconstitutional court ndokwadzinozosvikirwa dzichitongerwa ikoko. So zviri kunzi nyaya iyi vamaLaba vari kutarisirwa kunzi vaite sei varetire, asi panguva iyo pari kutsveredzwa nyaya ya2030 vachinzi ivo vanozonziwo vanozo-officializa kuti aiwa vanozozvibvumira kukoti iko constitutional court, ndo zviri kutaurwa pano. So zviri kunzi is now critical. So let us continue to read this publication. So as we are saying, lawyers say tradition dictates that a retiring Chief Justice uses the official opening of the legal year to signal their departure and bid farewell to the profession. maLaba notably did not do so in 2023. A move widely interpreted as reflecting a prior knowledge of efforts to extend his tenure. It's also tradition that a Chief Justice does not assign himself new matters in his final year. So apa it's also a tradition that a Chief Justice does not assign himself new matters in his final year. So those kana a Chief Justice ava final year yake afanire kufacilitate manyu matters kuti anenge achifacilita zvinhu izvozvo kana ari mufinal year rake rekupedzisira. So zvinonga zvichinzi anything new achakwanisa kuya kunani kuna vamaLaba. One senior lawyer said, we will also be watching to see what does he does. Ndo zviri kutaurwa pano. As we are saying, some within the legal fraternity fears ZANU-PF could use the Mnangagwa 23rd amendment to again manipulate constitutional provisions on judges, this time by removing the age gap altogether, effectively allowing maLaba to remain in office indefinitely. Lawyers warn such a move would permanently tether maLaba's legacy to the ruling party, staining the career of jurists once widely regarded as accomplished and principled. Amid the uncertainty, ZimLife understands that maLaba has quietly begun preparing for his exit. He is reported to have approached the Judicial Service Commission GSC seeking working space in Bulawayo, which insiders jubed the office of the retired Chief Justice. So it remains unclear why maLaba would require a state-funded office after retirement. The Chief Justice is also reportedly undertaking renovations at his home in Khumalo suburb, which some interpret as acceptance that his tenure is nearing its end. The GSC said it would not be commenting on the Chief Justice's retirement. Ndo zviri pano. So kana uchizoda kuverenga bepa nhau iri uri wega wakasununguka, unongosvika ungosearcha this headline paGoogle, unobva waiona inenge iripo ipapo, ubva waerenga zvako wakasununguka. Tichisangana zvakare muZimbabwe pano pa Zimstream TV tichizokubatisai kuti chiko chinenge chaitika munyika yedu yeZimbabwe. For you to be part and parcel yezvese zvatichiva nazvo pano, subscribe, turn on the notification bell. For now, it's bye.